Muzita ra Jesu Kristu, hallelujah. Egama lika Jesu Kristu, hallelujah. Dinzwe mere nemfaro mangwanani ano. Izumhlokomo ngegama lika Jesu. Kudenga kuna Mwari wa masimba wose. Ezulwini kulo Jehova usomandla. Regai ndiremekedze nokutenda chairperson wezuwa ra nasi. Ngihloniphe lokubonga umgciniselo wanamhlanje. Mangwanani ano. Ekuseni Reverend Tandi, Reverend Tandi, youth leader we Mashonaland, youth leader East we Province. Central East Mwari Province. werugare bakwitire izvakanaka. Jehova ukuthula kwenzile kahle. Ditendere izvakare. Vumelani njalo. Ndiremekedze president wekereke. Hloniphe umongameli webandla lethu. Baba na amai chiyangwa. Baba lo mama uchiyangwa. Mwari wachititira zvakanaka. Jehova esenzela kuhle. Ndiremekedze deputy president. Hloniphe umsekeli wakhe. Overseer Chinyemba. Overseer Chinyemba. Pamwe chete na amai. Kunye lo mama. Ndiremekedze secretary general. Ngihloniphe umbhali. Reverend Dr. Nira. Baba wethu Reverend Pamwe Dr. chete na Nira. amai. Kunye lo mama. Mangwanani ano. Namhle kuseni. Ndiremekedze zvakare. Hloniphe njalo. Elder Sebata. Elder Sebata. Mwari wachititira zvakanaka. Jehova esenzela kuhle. Ndinotenda tiwane pekugara. Siyabonga sithola indawo zokuhlala. Mangwanani ano. Namhle kuseni. Ndoda kuti tishike patinofarira zvakare. Funa ukuthi sifike lapho esithokozela khona. Mukuru wedu wewechidiki. Umkhokheli wethu njengabatsha. Reverend Chichare. Rev Chitware. Ndinzwe mere nemuridzo. Izwe inhlokomo lokhwelo. Mwari wachititira zvakanaka. Jehova esenzela kuhle. Hallelujah, hallelujah. Amen. Ndifarire zvakare. Thokozele njalo. Secretary vavo. Unobhala wakhe. Kuboka redu rewechidiki. Kwabatsha. Baba Denga. Baba udenga. Tifarire na treasurer zvakare. Thokozele umgcini ingcebo. Mwari wachititira zvakanaka baba Musa. Jehova esenzela kuhle baba Musa. Hallelujah. Amen. Ndira kuti tifarire vana baba vedu. Thokozele obaba bethu. Maoverseer vari pakati pedu. Overseer phakathi kwethu. Wataririwe kumatunhu. Abakhangele izigaba. Pakati pemaoverseer. Phakathi kwama overseer. Ndoda kuti ndigamuchirewo zvakare nokufarira overseer wangu. Lokuthokozela overseer wami. Reverend Dr. Mapingure naamai. Dr. Mapingure kunye lo Mwari mama. wachititira zvakanaka. Nkulunkulu esenzela kuhle. Wadikani ndinewa kuprovince kwandinobva. Zihlobo kule province engivela kuyo. Kudunhu reManikaland. Esigabeni seManikaland. MuManikaland imomo. eManikaland khonapho. Mune province inonzi Manikaland Central. Kule province othiwa iManikaland Central. Ndingokunzwa iManikaland Central Ngike woye. ngilizwe iManikaland Central namhlanje. Muzita ra Jesu, Igama hallelujah. lika Jesu. MuManikaland Central imomo. eManika Central khonapho. Mune sangano randinoshumira. Lebandla engikhonza khona. Rinonzi Faith Center. Kodwa iFaith Iri pano Mwari wachititira zvakanaka. ilapha. uNkulunkulu esenzela kuhle. Oh, hallelujah. Amen. Ndifarire nekuremekedza mudzimai wangu. Thokozela unkosikazi wami. Mai mfundisi Hambira. Mamfundisi. Mwari wachititira zvakanaka. uNkulunkulu esenzela Ndoda kuhle. kufarira ma-youth leaders ose. Thokozela ama youth leader Mwari onke. wakuitirei zvakanaka. uJehova alenzele kuhle. Wafundisi wose kubasa raMwari. Abafundisi bonke emsebenzini kaThixo. Mwari wachititira uJehova zvakanaka. esenzela kuhle. Hallelujah. Amen. Tine dingindira riri pano. Sile ndikimba elapha. Rinoti possessing your territory. Ethi possessing your territory. Kureva kuti mumwe nemumwe Okuthi ukuthi umunye lomunye anenge akananga pateritori yake. uqonde ku territory yakhe. Kwete territory yemumwe. Hathi eyomunye indawo. Asi territory yako. Kodwa indawo yakho. Ndikumbire muwerengi weinzwi Ngicela raMwari. usifundela izwi lenkosi. Amanye auye kuno. Agijime eze phambili. Mwari wachititira zvakanaka. uJehova esenzela kahle. Ndichakumbira tiende pano tiverengera kuna Leviticus chapter 25 verse 9 to 10. Then Joshua chapter 6 verse 2 to 4. Topedzisirwa ne-theme scripture yedu Joshua chapter 21 verse 43. Tichaverenga Levitiko 25 pa9. Zvino pazuva regumi romwedzi wechinomwe
unofanira kurayira kuti hwamanda iridzwe kwazvo. Pazuva rokuyananiswa munofanira kurayira kuti hwamanda iridzwe panyika yenyu yose. Munofanira kusaura gore ra50 mugoparidza sununguko panyika yose kuna vose vageremo. Rinofanira kuva gore rejubheri kwamuri. Munofanira kudzokera mumwe nomumwe kune zvake. Munofanira kudzokera mumwe nomumwe kuhama dzake. Tinotenda Joshua chapter 6 verse 2 to 4. Joshua 6:2. Zvino Jehovha akati kuna Joshua, tarira, ndakapa mumaoko ako Jeriko namambo waro navarume vare vane simba noumare. Munofanira kukomba guta, imi varume vose vehondo, mupoteredze guta kamwe chete. Unofanira kuita saizvozvo mazuva 3. Vapirisita vanomwe vanofanira kufamba pamberi peareka vakabata hwamanda 9 zenyanga dzamakondowe. Nomusi wechinomwe munofanira kupoteredza guta kanomwe, vapirisita vachiridza hwamanda. Zvino kana voridzisa norunyanga rwegondowe, kana imi muchinzwa kurira kwehwamanda, ipapo vanhu vose vanofanira kudanisa nomwe dzenyanga dzamakondowe pamberi peareka yaJehovha. And I give them scripture. Joshua 21 verse number 43. Saizvozvo Jehovha akapa vaIsraeri nyika yose yaakanga apika kuti uchaipa madzibaba avo, ikava yavo vakagaramo. Tinotenda nekuerengerwa shoko zvakanaka. Sibonga ukufundela izwi kakuhle. Ndinoda kuremekedza washumiri wakanditangira. Ngifuna ukuhlonipha abachumayeli abangiqalelayo. Nokuti iwe wakatotsanangura theme yegore rino. Ngoba bona bachaza indikimba yomhlangano. Ini handichanyanya uda kupinda payiri Mina ndichitaura. ngisafuni ukukhuluma kuyo. Nokuti takatoinzwisisa. Ngoba sesizwisisile. Zvondibatsira Kuyangisiza kuti ndigone kungoenda panyaya yangu. ukuthi ngingene kuhle endabeni yami. Nokuti pamsangano uno Ngoba kulumhlangano unofanira kuenda wakabata. kumele uhambe ubambile. Wapossessa territory. Utholile Yakho. indawo yakho. Zvino regai ndidzokewo kumashure zvishoma. Wothi ngibuyele emuva kancane. Nokuti nyaya yakatangira kuna Abrahama. Ngoba indaba yaqalela kuAbraham. Ndiye ari kuudzwa naJehovha. Nguye otshela nguJehova. Wanziwe Abrahama. Uthi wena Abrahama Ndichakuropafadza. ngizokubusisa. Kana ndakuropafadza Ngingakubusisa. ndichakupa nzvimbo. Ngizakunikeza indawo. Asi pane nyaya iripo. Kodwa kule ndaba ekhona Musati mazopiwa nzvimbo iyi. ingakanikwa lindawo. Vana vako Abantu abakho vachanopinda bazayongena munyika yeHuranda ezweni lobugqili kwe400 years. okwe 400 years. Asi wachabudamo Kodwa bazophuma wachizoenda besiya kunyika yandichawapa. ezweni ezobapha lona. Hallelujah, hallelujah. Amen. Now Jehovah Manje uJehova haana kuwaudza akabatshelanga kuti wachapinda sei ukuthi muHuranda. bazongena njani Asi ebugqilini. akangotaura Kodwa waphonga kuti ukukhuluma muchapinda ukuthi lizongena asi muchabuda. kodwa lizaphuma. Hallelujah. Amen. Now ndo zvinoita Mwari. Manje yikho kwenziwa Zvimwe nguJehova. zvezvino hakudzi kuti zvichawei. Ezinye izinto kazikutshela ukuthi zizoba Asi njani. chandinoziva Kodwa engikwaziyo chinhu chaataura into akhulumileyo ndicho chinoitika. yiyo enzakalayo. Nguva ingadaro isina kufanira seyawa unofunga iwe. Isikhathi ongasicabangeliyo Asi wena. nguva yaJehovha Kodwa ichikwana isikhathi singenela. unosvika paunofanira Uyafika kuenda. kumele ufike khona. Hallelujah. Amen.
unonzwa zvino mwana wake Isaac uzwa manje umntana ku-isaac kwabva kwasimuka nzara kwavuka indlala ndokubva Isaac akufunga kuda kubuda secabanga ukuphuma u-isaac achida kuenda eJipita efuna ukuya egibhithe Jehovha akati hausiwe ujehova athi akusuwe unofanira kutanga nyaya iyi okumele uqalela indaba zvikanzi ndichakuropafadza ngoba ngingakubusisa uri munzvimbo iyoyi ukuleyo ndawo uchachera matsime uzagebha nzara mthombo ichapera indlala izaphela nzara haina kugumira ipapo indlala ayiphelelanga lapho unozoona kuti mazuva aJakobo uzabona ukuthi ngesuku zikajakobe bhaibheri rinoti ibhayibhili lithi nzara yakawepo panyika indlala yabakhona emhlabeni muzita raJesu haleluya igama likajesu haleluya. now this time haina kuuya yoga lesi sikhathi ayizanga yodwa kune zvaitika kukhona okwenzakalayo nokuti kwabva kwatanga kuuya ruwengo ngoba kwaqalisa ukuba lenzondo ndokubva Josefa atengeswa ujosefa wathengiswa wakutungamira kuenda uyakhokhela ukuhamba nyamba pane chiprofita kanti kulesi profita chiri kuda kuzadziswa naMwari esimele sigcwaliswe ngujehova. Josefa achienda ujosefa ehamba ndokunosvika achisimudzwa naMwari wafika waphakanyiswa ngujehova nzara ndokuuya zvakare indlala yeza njalo bhaibheri rinoti ibhayibhili lithi ndokubva wana wose abantwana bonke waJakobo abakajakobe wabva wati ngatitize nzara bathi asibalekeleni indlala tiende eJipita siye egibhithe nokuti ndokwakanga kuine ngoba maguta yikho kwakusuthwa khona pavari kuita izvozvi besenza lokho nzara ndokubva yasimuka indlala yaphakama ndokubva waenda eJipita waye egibhithe. haleluya haleluya Amen. ndozvinoita wakaipa izvozvo yikho kwenziwa ngomubi khono pane mumwe munhu anobva panzvimbo yake kunomunye umuntu osuka endaweni yakhe achiti nokuda kwenzara esithi ngenxa yendlala regai nditize nzara uthi ngibalekele indlala nyamba nyaya haizi panzara kanti indaba ayikho seri endlaleni kwenzara kulomnye umdala kune utapwa huriko kwemva kwendlala Wakati- kuthunjwa wakati tiri kutiza nzara bathi sibalekele indlala nyamba wakunopinda muutapwa kanti bayengena ekuthunjweni. Mwari ngatitire zvakanaka jehova senzele kuhle Mwari watigonese jehova senelisise kune wakabva kudzimba dzavo kukhona basuke emzini yakibo wakatiza wakaita sewaramwa dzimba dzavo babaleka benza ngani balizindlu nekuda kwenzara ngenxa yendlala asi Jehovha ngaakurangarire kodwa ujehova kakukhumbule pamusangano uno kulo mhlangano unoenda wachipozesa uyahamba ukutholile unoenda wachibata uyahamba ukubambile. haleluya Amen. ndawakaipa wacho haakudze ngoba omubi kakutsheli ane zvaanongoita zvekuti iwe unotanga kuona zviripo ukwenza ukuthi uphonge ubone okukhona pauri kuti ndiri kutiza chandinetsa usithi ngibalekele okungihluphileyo nyamba uri kunopinda muranda kanti uyengena ebugqilini zvinofanana neshato kufanana lenhlathu inotarira ikaona mhuka iyakhangela ibone imnyamazana ikatarira mhuka inonzi mhembwe ingakhangela imnyamazana okuthiwa impunzi inonyatsonzwisisa iyazwisisa kuti mhembwe nemamhanyire inoita ukuthi kwisiqubu sempunzi handingagoni kuitandanisa ngeke ngayigijimisa ndaine nguva yayakatombotarira ikaona ngoba yake yakhangela yabona mhembwe ichitandaniswa neshumba isilwane esigijimisa mhembwe impunzi ichitandaniswa nechita isilwane ichita igijimisa impunzi ndokubva shato yati inhlathu yathi nemamhanyire akadai ngesiqubu esinje mhembwe handingaibati impunzi ngeke ngiyukubambe asiyo ine zvainoita kodwa yona ilokwenza kwayo inoti ikaona mhembwe ithi ngabona impunzi haimhanyi ayigijimi inotanga kuchinja mavara itshintsha amabala ichiita zvinoyewedza yenza okukhangayo mhembwe yowarayirwa impunzi ikhangwe nyamba shato iri kuswedera kanti inhlathu yasondela mhembwe ichiyewerwa impunzi ibukela shato ichiswedera inhlathu isondela kusvikira yabata mhembwe ize ibamba impunzi ndokuita yokumedza yenza yakadaro ukuginya injalo nai dai shato yaitaura ngabe inhlathu ibikhuluma yaigona kuti shumba imbouya pano yayisithi isilwane gijima yaiti iwe bere chimbouya pano yathi impisi gijima chinhu chiya mhembwe iya
impuzi leyana yakakutiza zuwa riya eyakujiya langa leliyana ini handinakuyimhanyisa mina ngiyigijimisanga bati chandakangoita kodwa engikwenzileyo yakangochinja mavara ngitshintsha amabala zvishoma nezvishoma kancane kancane iyo ndokubva yauya yona yabuya yakauya yega yeza yodwa ndokubva ndaimedza ayiginya saka inotaura ichiti manje ikhuluma isithi ndamedza yose ngiginye yonke iyo yakakutiza yona iya yakubalekayo irimo leyana mudumbu mangu isisesiswini sami handina kusiya kana zondora dzayo angitshiyanga ngitsho le mthambo nenyanga dzayo lempondo zirimo mudumbu mangu zisesiswini sami haleluya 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 uri pano here mwana weyuthi ulapha yini mntu omtsha unogona kumhanya uyenelisa ukugijima wotiza corruption ubalekele icorruption ukatumwa kunotenga uyathunya ukuthenga unodzoka nechenji yakakwana ungaphenduka mufundisi wako akakutuma umfundisi wako angakutuma unoita sezvaarehwa wenza akutshileyo bati yini dambudziko rinozongouya nandudubo lukhona tine shato inonzi satani sile nhlato okuthiwa ngusatani anotanga kuchinja mawara uyatshintsha amabala zvekuti ukaona vasikana ukuthi vakuya ungabona amankazana iwe sebekhula ndiwe unonowira wena wega wela wedwa otanga kutaura woti uqalisa ukukhuluma uthi varume satani ishato akithi usatani inhlathu wakatiza zvimwe wabalekela okunye pakutendeka wakagona ekuthembekeni ukwenelisile shekumi unobvisa uyakhipha zvakanaka kwechumi kuhle bati nyaya yemujolo iyi kodwa indaba yomjolo unongoyewerwa so uyakhangwa uonekwa wapinda imomo utholakala usuwele phakathi mwari ngaakuitire nyasha jehova akwenzela umusa mwanasikana ari pano ntombazana olapha zvinopenya izvozvo okukhangayo khona lokho rega ndikuudze kuti sheri kwemafaro oti ngithi ngemva kune kwentokozo uranda urikoko kulobugqili obukhona sheri kwezvawayewerwa ngemva nazvo kwalokho kukukhangileyo hazvirevi kuti kudiwa ngoba ikoko kwazi ukuthi emva kwakhona kuseri sekuthanda kwaizvozvo emva kwakho ndati kune uranda ngithe kulobugqili pakuda anonzwisisa unozwisisayo anoti kuti teritori oti ndichibate ukuze ngibambe indawo ndine zvimwe zvinhu zvandinofanira kurega kunezinto okumele ndine ngiziyekele zvimwe zvinhu zvandinofanira kunezinye kuziya izinto okumele ngiyale nekuti ndine teritori ngoba inini ngile ndawo kimi yandiri kuda engifuna kuposesa ukuyibamba ngiyithole haleluya haleluya amen muzita rajesu amen igama likajesu rega ndidzoke kunyaya yangu iyi oti ngibuyele endabeni yami rizimwe ramazuva ngelinye lamalanga wana waya ndokubuda muuranda abantwana baphuma mozisi kwegqilini ndokuwaburisa umosi wabakhipha zvimwe wakazvisananguriwa zvizhinji okunye zikucaciselwe asi ndiri kuenda panyaya iyi kodwa ngiya kulindaba inoti nerimwe ramazuva ethi ngelinye lamalanga pagomo resinai entabeni yasesinayi jehovha anotaura namozisi ujehova ukhuluma lo mosi oti iwe mozisi uthi mosi ndawa vanhu vaonekwa vari kuenda abantu laba kukhona lapha kune abayakhona nyika yandakavawimbisa kulezwe embathembise lona saka anotaura achiti ukhulume esithi kunyika yamuri kuenda ezweni eliya kulo ndine mutemo wandinoda kugadzira nomthetho engiwulungisayo anobva ati pamakore ose uthi eminyakeni yonke muchawerenga makore anokwana kuita 6 lizabala iminyaka eyisithupha asi negore rechi7 ngemnyaka wesikhombisa imi hamuite chimwe chinhu lina lenzeni into akati igore resabata kuthiwa ngumnyaka wesabatha haana kugumira ipapo akaphelelanga lapho anobva ati muchawerenga uthi lizabala masabata amagarai amasabatha eliwahleziyo akasvika 7 angafika 7 zvinoreva kuti taapa 49 kutsho ukuthi sesiku-49 pa49 years ipapo 49 years khonapho pane gore ratamirira kulo mnyaka esiwumeleleyo gore rechi50 ewes-50 igore rejubilii umnyaka wejubilii zvinzwa zvinoitwa pajubilii zano kwenziwa ngejubilii bhaibheri rataura zvakanaka bhayibhili likhulume kuhle rikati negore kuti rejubilii ngomnyaka wejubilii munofanira kuridza hwamanda kumele lichaye impondo pamunoridza hwamanda lichaye uphondo ndoda kuti muzive chinhu ichi ngifuna lazi linto pamunenge makuridza nase hwamanda lichaye uphondo mangwanani anodayira ameni namhlanje kuseni sabelo ameni
wamanda ikaridzwa uphondo lungakhala ine zvainenge yakurewa ukhona kukutshoyo painoridzwa ipapo likhala lapho muchati iridzwe navapurisita uzatshaywa ngabaprofeti kana mupurisita abata hwamanda nxa upriest ephethe uphondo akairidza angalutshaya inofanira kunzwikwa kumele luzwakale ichienda kunyika dzose lisezweni zonke zvairi kungorewa hwamanda iyi okutsho liphondo anenge ainzwa oyabe luzwile chibva waziwa ohlube kwazi kuti pane kusunungurwa ukuthi kwakuya kulokukhulu nokuti lokuzayo ukaiwerenga zvakanaka ngoba ungafunda kuhle inoti angaine chikwereti uthiwa ube lesikwelete chinobva charegwa ipapo sesichitshwe khonapho anga ari muuranda obe sebugqilini nokuti uranda hwapera kuthiwa ubugqili buphelile ndati anga akasungwa yithobe botshiwe ari mutorongo esentolongweni unotenderwa kubuda uyavunyelwa ukuphuma nokuti kune hwamanda ngoba yarira kulophondo iko lukhalileyo kutongorira kwayo ukuthi ukukhala kwayo pane zvinoresponda kukhona aina okurespondayo kugumira ipapo akupheleli lapho yakabva yataura ikati yakhuluma yathi kunyange neakanga akatengesa munda lobe ethengisa isimu maiwe yes mangwanani ano namhlanje kuseni munda uyoyo leyo simu unodzoka uyabuyela kuna the original owner kumnikazi wakudzoka kumuridzi wawo usubuyela kumnikazi saka kurira kwehwamanda manje ukukhala kophondo neteritori chaiyo iteritori inoresponda kuhwamanda iyarespondi yasabela wana baba nanamaiwe obaba labomama wakomana navasikana majaha lezintombi ndati painongorira lithi lukhala pane zvimwe zvinhu kulezinye izinto zvinofanira kuitika okumele pane zenzeke zvinoregedzeka kulokuyekekelayo ngairire pamusangano uno alukhale kulumhlangano ngairire pamusangano kalukhale uno kulumhlangano wamanda yajehovha uphondo lukajehova wakasungwa wasunungurwe abakutshiweyo wari bakhululwe mumatorongo waregedzwe abasentolongweni nyasha bayekelwe dzajehovha umusa kajehova dziburukire pakati pedu wehlele phakathi kwethu glory wana baba nanamai wakomana ngobaba vasikana labomama majaha lezintombi wamanda iyi yerudzuru iphondo lwalolu hlobo yaiwe nekharidzirwe khayo yayilomhlobo lokutshaywa kwayo ine saundi yayaiburisa ulohlobo lomsindo wakhona yokuti vanoiziva ukuthi abawaziyo vanoti karirire aka athi ukukhala lokhu kakutaura chimwe chinhu kukhona kukutshoyo ndipe ameni mangwanani akunginiki uamen ekuseni saka haisi yekuti tombopurakitisa ayipraktiswa nokuti ikapurakitiswa ngoba ingapraktiswa nguva yayo isati yakwana isikhathi singakeneli zvakureva kuti kana paina nemombe kuthi dzokukwereta ukuthi nxa ile nkomo mombe ezokukweleza idzodzo dzakutoregedzwa seyekele inkomo lezo dzakudzokera back to the owner sezibuyela kumnikazi kana papaine musungwa nxa bekulesibotshwa asati apedza kuri panyaya dzake engakaqedi indaba zakhe aibva aregedzwa ipapo ubeseyekelwe saka hwamanda iyi lelu phondo mumazuva ayo ngensuku zalo yakaisiya kuti unongotora lwalungathathwa woti nje regai ndiboteste kuti iri kurira here woti ngike ngitheste nokuti ikangoridzwa ngoba ingakhala nokuti ikangoridzwa lingakhala pane zvinoitika kukhona okwenzakalayo yaifanira kumirira kukhona okumelelayo inonzi gore rejubhili umelela umnyaka wejubilii mwari wachititira zvakanaka ujehova esenzela kuhle yeyi yes ndosaka wakunzwa yikho usizwa tikaenda kunew testament singaya kunew testament jesu anodzi nerimwe ramazuva ujesu uthi kwelinye lamalanga anopinda mutemberi ungene etempelini ndokubva apiwa bhuku aphiwe incwadi pana luka chapter 4 luka chapter 4 vhesi ya18 verse 18 unomunzwa woti uzwa esithi manditambidza bhuku linganike ibhuku handichatendereri tendere angisabhodabhodi ndakuenda panyaya yangu sengene endabeni yami anobva avhura abesevula bhuku yajehovha incwadi kajehova ipapo pacho khonapho wakhona unonzwa akuti uzwa esithi mweya washe moya wenkosi uri pamusoro pangu uphezu kwami wakandizodza ungigobile kuti ndishumire ukuthi ivhangeri ngitshumayele ivangeli kuvarombo kubayanga ndiziwise ngazise wakatapwa abathunjiweyo kuregedzwa kwavo ukukhululwa kwabo nditi mapofu aoneshe iziphofu zibone agumiri ipapo akapheleli lapho inoti kuti zvakare ukuthi ukuze wakatapwa abathunjiweyo waregedzwe bayekelwe agumiri ipapo akapheleli lapho vhesi 19 yacho verse 19 inobva yati
yathi ibisisithi ukuthi ndiziwise ukuthi Korela ngazise Jehova umnyaka kaJehova kanaka omuhle wanaba banana obaba mawe labo mama wakhomela labasikana majaha lezintombi Jesu bari kungodaro uJesu esitsho njalo wakuita inonzi inauguration wenzi inauguration kunezuwa guru kulolanga elikhulu inonzi jubilee okuthiwa yijubilee bari kutotaura izvozvo ekhuluma khonokho ari kuti pane vari kusunungurwa ukuthi kukhona ari abakhululwayo kuti pane vari ukuthi kuzoregedzwa kukhona abayekelwayo Yes. yes mangwanani anodaira amen uriko namhlanje ekuseni sabelo ameni ngakudzwe Jesu kadunyiswa uJehova nawu zvaita saizvozvo sokunjalo wena waIsraeli abantwana bako-Israyeli wachipfuurira mberi bedlulela phambili bhaibheri rinobva rati ibhayibhili bese lisithi Joshua iyeye yena luJoshua ndiye akabva apiwa chimuti wahle waphiwa isigodo akanzi upedzise basa wathi qedisa umsebenzi Joshua ndopaanoti uJoshua lapha athi varume maita henyu madoda ngiyabonga basa nderaJehovha umsebenzi ngokajehova ndakadzidza pana Mozisi ngafunda kuMosi kana uchifamba na naMozisi usebenza lo Mosi rega kunyeya Mozisi unganyeyi kana uMozisi waudzwa padhuze nemupurisita ungasondela kana kumprista waswededzwa pedyo nevafundisi ungasondezwa duze inzwa mwana lomfundisi weyuthi ari zwana pano muntu omtsha rega kujoyina vanotaura ungajoyina zvakaipa okubi pamusoro pewaranda waMwari phezu kwabantu bakamlimi iwe kana waswedera ipapo wena ungasondela lapha dzidza funda dzidza funda woti handikusiyei uthi angikuchiyi kusvikira mandiitira zvakanaka uzungenzele kuhle now manje wasati wayambuka bengakachaphi unonzwa bhaibheri richiti uzwa ibhayibhili lisithi Mozisi anotuma vasori uMosi uthuma inhloli kuti waende ukuthi bahambe kunyika yechipikiro ezweni lesithembiso wachienda behamba panomira mumwe nemumwe bama omunye lomunye kutribe yokwakhe ezweni lakibo pane vanotumwa kukhona abathunywayo ndinofara nevarume vaviri thokozela amadoda amabili kune murume anonzi Joshua kule ndoda othiwa nguJoshua the son of Nun indodana kaNuni naKaleb loKhalebi wanoenda nevamwe varume bayahamba labanye amadoda vanopinda munyika iyi bangena ezweni leli vanosora nyika bayahlola izwe bati wakudzoka bebuyela vari kudzoka kunopa ripoti baphindela ukuyakhuluma kune iripoti akawatuma kobathumileyo unonzwa iwo zvavo unombonyarara ubona bake bathule kotanga rimwe timu riya riya ziqalise lezezinye rinoda kukudzikisira pasi abafuna ukwehlisela phansi kana aripo ari kudzikisirwa pasi naye khona okwehlisayo rega vanodzikisira watange yekela kutaura abehlisayo baqala nokuti iwe ukukhuluma wachipedza ngoba nxa beqeda kune mumwe ari kuya neizwi ukhona oza lezwi encouragement to your life elokukhuthaza empilweni rega yakho kunzwa manzwi asingakusimudze ungezwa amazwi Izwa amazwi anokusimudza iwewe. zwana amazwi akuphakamisayo ita sarazaro paya yeza njengolazaro anoti kuchema kwevanhu handina uthi kukudzwa ukukhala kwabantu angikuzwanga sekuru wamakati izwi rakapera handina kuwanzwa athi izwi seliphelile asi angizwanga chandakanzwa chinhu chimwe kodwa chete engakuzwayo kukodwa jesu wakati razaro buda ujesu wathi lazaro vuma iroro ndoinzwi randakanzwa yilo izwi engalizwayo ndosaka ndakabuda yikho ngaphuma mwanasikana mwanakomana ntombazana jaha iwa nenguva yaunoti mamwe ngoba manzwi lesikhathi othi amanye amazwi handimanzwi handinainawo angizwa anginadaba lawo ndine inzwi kodwa ngilezwi rekuti rikataurwa elithi lingakhulunywa handirambe ndiri mubwiro angiyali ngisengcwabeni ndinobuda ngiyaphuma pawari kupa ripoti varume ava benika iripoti amadoda bhaibheri rinoti ibhayibhili lithi wakatanga kutaura nyaya baqalisa ukukhuluma wakati nyika yataenda bathi izwe esiye kulo taona muine majayensi sibona izikhwaga ndokubva tazvikompeya safika sakompea isusu wacho thina bakhona ndokubva tazvitarisa sazibheka ndokutarisa iwo sakhanyela bona ndokuona kuti isusu sazibona thina tiri mhashu sizintethe asi awa kodwa labana ihofori izikhwaga chikanzi nyika iyo kwathiwa lelo zwe hongu taiona yebo silibonile uchine mukaka zviriko uchakho loluju kukhona asi maita dambudziko kodwa kulodubo rekuti mune majayensi ngoba kulezikhwaga bhaibheri rinoti ibhayibhili lithi vanhu vakanyunyuta abantu bakhonona
Pawapedza kunyunyuta. beqeda ukukhonona Joshua na Caleb. Joshua lo Caleb Wakuya une report yawo. bayeza lembiko omuhle Wanothi taenda tese. bathi sihambe sonke Pagwendo tatiri tese. uhambo besisonke Asima results akusiyana. kodwa impumela ziyachiyana Maringe nekatarisire. ngendlela esibonileyo Katakaita zvino. isibona ukubona kwethu izinto Muri muklasi imwe chete. sikuklasi inye Ticha mumwe chete. umbalisi munye Kana achikakama ndiye mumwe chete. naye gagasa nguyena lo Ari kuti pamwe achitaura uchipedzisa. esithi okunye khuluma uqedise But wena handei pama results. kodwa sambe Ari kumpumela kuya akasiyana. abuya Yoti iwiphchiyene chiko na iwewe. ithini kanti Ingaticha ndemumwe chete. itente inye Asi ma results asiyana sei. ama-results achiyana njani Zvinodependa newe iwewe. kuya ngawe Pane paunofanira kukhona okufanele kushandura maonero ezvinhu. ukuguqula ukubona kwakho Nekuchinja maonero ezvinhu. nokutshintsha ukubona kwakho Mwari watiitire zvakanaka. nkulunkulu asenzele kahle Hey. Ndokubva wati wasesithi Joshua na Caleb. ujoshua loCaleb Isu hatisi kuona setiri wiza. thina siziboni sizintethe My way, hongu hofori dziriko. yebo izikhwaga zikhona But hofori idzodzo. kodwa lezo zikhwaga Isu tadzitora thina sizithethe sechingwa. njengesinkwa Kwatiri Yesu. ithi Anoti handei varume. uthi sambeni madoda Tinodya chingwa. siye kudla isinkwa Hey. Hallelujah. amen Iyo yemaonero iyoyi. ikubona Ndo yakangoita kuti Dhavhidha mazuva iyo yenza udavhida leziyani suku azotarire Goriath. abona ugoliyathi Ari kutizwa nehondo yose obalekela yavaFilistiya. eyamafilistiya Iye ndo paanotarira. yena besekhangele Otibvunza kuti varume athi madoda anouraya munhu uyu obulala lumuntu anopiwei. uphiwani Ava vari kuya vachiti tauya kunorwa. laba bathi sizokulwa Asi Dhavhidha ari kuti handina kuya kunorwa. ndangu ukuzokulwa Ndauya kunouraya. zobulala Ndo paanotaura. ikwakhuluma Obva audzwa nevamwe vanodiscouraja. abesesizwa Zvoti abadiscourajayo rume rauri kuona iroro. athi indoda oyibonayo Kubva paudiki hwaro. kusukisela ebujaheni bakhe Murwi mukuru. imulwi Iye omkhulu ndo paanotarira zveshuwa. yikho athi yebo iqiniso Oti zveshuwa munhu mukuru. ngempela ngumulwi Bhaibheri omkhulu rinotomumezha nemakubiti. le bhayibhili limeza ngamakubhithi Akati makubiti aya. athi amakubhithi lawa Kana ndichiatarira. nxa ngiwabheka Atizwa nevamwe. abalekelwe ngabanye Asini kana ndakumatarisa. kodwa mina nxa ngiwakhangela Ndiri kuti varume we. ngithi madoda Nemakuriro akaita murume uyu. ngobukhulu balindoda Nekutizwa kwaari kuita. nokubalekelwa kwakhe Inini ndaona mukana. mina ngithola ithuba Wekuti handipotsi apo. ukuthi angikhuthi la Nemakuriro iwayo. ngobukhulu lobu Ndikatenderedza. ngingathithika Handipotsi. angikhuthi Oh, Mwari ngakushandure maonero. ujehova akakuguqula ukubona Hey. yes Angatori padisadvantage ndiGoliath. obe ku-disadvantage Nokuti kugoliath Dhavhidha akaiwa kadiki. udavid wayemncane Saka kuema pana Dhavhidha ukuema into encane yanga iri challenge. nokuyi-challenge Mwari ngaashandure challenge. dorodani Bhaibheri rinobva rati ibhayibhili lithi wapedza waqeda kucircumciswa ukusekamsayizwa wachindoti tawapora esithi sesipholile wachipora bephole ekusokeni gomo rovha ranzi ngereGirigari panzvimbo iyi. intaba ukuthi ayigiligali lapha Bhaibheri rinoti ibhayibhili bese lisithi pawakapinda bengena mana imana ndokubva yasiza yama ndokubva yapera. yaphela Chaita kuti ipere okuyiqedileyo mapinda lingene muteritori. kuteritori Hapachadi zvekunhonga. akusafuna okudobha Teritori yamapinda iteritori lingene kuyo haisi yekunhongerera. ayiseyokudobhadobha Ndeyekutoshanda. ngeyokusebenza Mwana ari pano waJehovha nolapha kajehova ngarege kufamba akavhura ziso kangahambe evula achiti amehlo zvimwe ndichanhonga esithi $20 ngizadobha pamwe $20 ndichanhonga $50. ngizadobha Enda $50 unoshanda. hambe sebenza Mwari waone pekuropafadza napo. ujehova akubusise Inzwi rake rinoti izwi ndicharopafadza. lithi zabusisa Chaunobata namaoko ako imisebenzi ezandla zakho ichocho khona ngachiropafadzwe. lokho akubusiswe Mwari wachitiitira zvakanaka. nkulunkulu esenzela kuhle Mwari ndokubva amupa instruction. nkulunkulu mnika instruction Zvikanzi right mapinda munzvimbo yeJeriko. uthi kulungile selingenile endaweni yenu Vari imomo. likhonapho Vari ipapo. bekhonapho
bhayibheri inova rathi ibhayibhile bese lisithi Joshua ndokuva asimudza musoro wake, waphakamisa ikhanda, he was ready now wayeselungele kuenda kunorwa neJeriko. ukuya kulwa leJeriko. But paanosimudza musoro wake But ephakamisa ikhanda, pachapter 5 chapter 5, unonzwa kuti akatarira akaona mumwe murume kuthiwa wakhangela abonye indoda akanga akabata munondo, ophethe inkemba, panga ine munondo uyoyo. ephethe inkemba. Joshua ndokuyenda uJoshua uyahamba ndokusvika kunomubvunza ufika uyambuza kuti uri wedu here ukuthi iwe ungowethu yini kana kuti uriwe wawega kumbe wedu. ungowezitha. Mutumwa waMwari ndokubva ataura Ingilosi kaNkulunkulu yamphendula anoti uthi hatshi, ndauya ngizile ndakamirira ngimelele hondo dzekudenga. impi zezulu. Maiwe Yes, Joshua aifunga achiti uJoshua wayecabanga ukuthi ndiye komanda nguye ukhomanda wehondo yose waIsraeli, wempi yonke yako-Israyeli, nyamba muridzi kanti wehondo umnikazi wempi ndokubva auya. wasesiza Chinzwisisa Joshua, sisisa you Joshua are no longer the first in command, ezinye izinto kulo komanda, but you are now the second in command. wena ungu-second commander, Kuti titore materitory, kuze sithathe indawo kuti tishike ukuthi pamateritory, zifike endaweni zethu, panoda kufuna uwepo obukhona wa-first commander ba-first commander anowa Jesu. uJesu Kristu. Ndinotenda kuti ndi Jesu iyeye Ngiyakholwa ukuthi nguJesu lo aburukira kuna Joshua. ofikele kuJoshua, Ndawa Jesu aiwa netsika ngoba uJesu wayelomkhuba yokuuya kuOld Testament ikoko, wokubuya ku-Old Testament. ukaona kuna Abrahama Ngabona ku-Abrahama ndiye akaburuka paya wayehlala phana wakadya wose patafula, badla etafuleni, ndi Jesu iyeye. nguJesu yena lowo. Ana kugumira ipapo, Akaphelelanga lapho, unonzwa Jacobo uze uJakobe achisangana naye murume. ehlangana laye Maiwe ari wrestler. eyi-wrestler. Maiwe manje kana wasangana naye Ungahlangana laye nemafambire anochinja. lokuhamba kuyatshintsha. Ndathi kana wasangana naye Ungahlangana laye nemafambire anochinja. endlela ohamba ngayo yatshintsha. Ndikuona Jacobo Ngibona uJakobe ari kufamba achidzokera kumba ehamba ebuyele achiti endlini varume we esithi madoda, mamuri kuona sepi yashinja. ngibona ngani Ndine ngitshintshile, murume wandasangana naye nginendoda endihlangane layo ndambenge ndichifamba mushe ebengihamba kuhle, ndichifunga kuti ndiri kufamba ngicabanga zvakanaka, ukuthi ngihamba asi kuhle, wandasangana naye kodwa engihlangane laye andizungura udyu. ungikhululile Saka refai inyonga, kundinzwira tsitsi ningangizweli kana umusa. ndasangana Ma naJehovha. ngingahlangana noJehova, Nestep inochinja nestepu kana yatshintsha. wasangana naye, Ungahlangana laye mafambire akho anochinja. ukuhamba Kamwe kuyatshintsha, kaunhu kawina kwako ubuntu bakho kekuti unopota ushiba, utshontshatshontsha, kekuti unopota uchihura, ukuhulahula, kekuti unopota uchinzvenga ubatsike. ulokhu udzwengadzwenga. Pane wauchasangana naye, Ukhona osahlangana naye, ukasangana naye ungahlangana laye unochinja mafambire. uyatshintsha ukuhamba. Mwari wachititira zvakanaka. Haleluya. Jehova esenzela kuhle. Ndiye akasanganikwa zvakare Nguyahlanganwa njalo nana Shadrach, Meshach ngoShadrach, naAbednego Meshach lo-Abednego murimi remoto. emsigodini He is the somlilo. same Jesus. Nguye uJesu, Now ndiye waunonzwa nguye ozwayo. kuna John chapter 1 UJohn chapter 1 verse number 2 verse number 2 inoti kunze kwake kuthi ngaphandle hakuna kwakhe chimwe chete akula chakasikwa. ngitho lokukodwa Zvoreva kwadalwayo, kuti pakasikwa zvinhu okutenzela zvose kudalwa into zonke iye akanga yena aripo. wayekhona. Now Manje Joshua uJoshua ndokuva anzi wasesithiwa makupinda. selingena. Bhaibheri ashoko raMwari iBhayibhili izwi lenkosi paakataura likhuluma nakomanda nokhomanda weheavenly armies we-heavenly arms, ane inzwi raanotaura ulezwi alukhulumayo, hanzi bvisa takhipha tsapato dzako imbatata zakho nzvimbo yavari yatsve. indawo kuyo, Maiwe ndokubva abvisa, wakhipha. inini paari kubvisa tsapato Mina khipha imbatata, ndiri kuona chimwe chiprofita ngibone esinye isiprofiti chiri kuzadziswa ipapa, esigcwaliswayo lapha, nokuti Joshua chapter 1 ngoba Joshua chapter 1 pane inzwi rinobva rataura kulezwi elikhulumayo rikati, iwe Joshua kwathiwa wena Joshua nyika yauchaenda izongena kulo ukaisika unganyathela. netsoka dza Jeriko ramatarira iJerikho elikhangeleyo pamuri kungopinda mariri. elingena khona, Ndine chinhu chandida kuti mugozoita, kule nto enfuna liyenze, muchatora wapirisita lizathumela abaphristi motenderera Jeriko. libhode ngeJerikho. Kana muchitenderera Nxa libhoda munenge makanyarara, liyabe lithule,
pane mazuva muchaita 1 week muchitenderera. lizayenza iviki libhoda First day langa lokuqala muchatenderera lizabhoda munenge makanyarara lithule asi pamberi penyu kodwa danidzira. lizomemeza Pamunodanidzira ipapo limemezela wamanda yapedza basa, phondo soqeda umsebenzi teritori yatoziva indawo sisazi kuti pane varidzi apo, ukuthi kulabanikazi hapana chichazonetsa. akulanto ezahlupha Pamuchatenderera libhoda ipapo mozodanidzira khonapho selimemeza mashingo aya imiduli leyi achahondomoka ega, izawukuwa yodwa mashingo aya limiduli achahondomoka ega. izakuwa yodwa Hakuna kunze kuri kudiwa sando akufunakali nekwete ma sando 14 pounds hama kumbe ama-14 pound kuri hama kungoda hwamanda kufunakala uphondo iri pamiromo yowapurisita. esemlonyeni Iyoyo oprisita is enough yona leyo kuti yanele rushingo rwire ukuthi pasi. uphondo imiduli Bhayibheli- wele phansi Bhaibheri rinoti ibhayibhili bese lisithi ndokubva waita izvozvo benza njalo ndokubva rushingo rwawira pasi. imiduli yawela phansi Zvikanzi mumwe nemumwe kwathiwa omunye lomunye ngaapinde nepaakananga. angene ngalapha aqondane Ndauya ngakhona kunokuudza mwanakomana mwanasikana. ngizokutshela umntana kababa Iyi ndima yaJehovha lindima kajehova haiziye makwikwi. ayisoyo Mwari kuncintisana wakakuropafadza nenzira unkulunkulu yako. kubusisa ngendlela Pinda yakho nepawakarurama napo. ngena ngalapho okhangele khona Ukapinda mutreki yemumwe uyangangeni kutrek yomunye ndosaka muchizoita hiti yikho litshayana nekuti panenge paine kukwesherana. ngoba kuyabe Pinda kulokuhlukuluza pawakarurama napo, ngena lapho okhangele khona pawakatarirana lapho napo, okhangele kana khona pako usingapaziwe. nxa ungakwazi Iti Jehovha ethi ndiratidzei jehova ngibonisa ndiende pandakarurama yiye napo lapho engiqonde khona muzita raJesu. Haleluya. ngegama likajesu Mashingo eJeriko indonga zejeriko ndokubva ahondomoka, zawa ndokubva varume vaziva amadoda abakwazi kuti mai we ukuthi ahaha hwamanda yayarira, uphondo lukhalileyo izvo hwamanda zvayarira kanti uphondo selukhalile zviri kureva kuti tatora. litsho ukuthi sesithethe Now is high time sokuyisikhathi to possess your territory. sokuthatha indawo yakho Ubate chako iwewe, ubambe okwakho ubate chako ubambe iwewe. okwakho Mai we yes nayi misumo iyi yakabvepi? kanti savela ngaphi lesi Kana sika kuti muimbi uyu wakabvepi? lumhlabeleli wavela ngaphi Wandakanzwa mumwe muimbi achimba engezwe ehlabela akaimba akati, ehlabele sithi iwe Eriza dzokorora, wena eliza kutamba kwako phinda ukugida kwakho kunondifungisa Katarina. kungikhumbuza ukatharina Nayi varume madoda atamba ndiEriza ogidileyo but akurangarirwa ndikatarina. okhunjulwayo ngukatharina Satani takuziva, satani siyakwazi atamba ndiEriza, ogidileyo nguelisa Katarina ndiye akurangarirwa. katarina nguyosekhunjulwa Zvabvepiko izvozvo? kuvela Uri ngaphi kuzogrebha teritori yako. uzobamba iterritori Mumwe yakho munhu ngaaregeze kupinda pateritori yako. angangeni kuterritori yakho Paunotamba iwewe, lapho gida khona chirangarirwa uri iwewe. kujulwa kunguwe Paunoita zvakanaka iwewe, usenzokuhle wena chirangarirwa uri iwewe. kujulwa kunguwe Siyana ina Katarina uyu, siyana hana lokatarina mubayiro apa akala mfuso la nekuti atamba ndini. ngoba ogidileyo yini Wai muri kufunga mumwe, ngabe kucabanga ukuthi ini ndirini ndatamba. yime engigidileyo Ngazviregezwe kuitika akungenzeki muupenyu hwako. kungenzakala empilweni yakho Haleluya, amen haleluya. glory Hey, hey, ipapa pakunopinda muteritori ekungeneni kuterritori pakuda anoziva, kufuna okwaziyo ane hunhu olobuntu hwekuti varume ukuthi madoda ukasaita character yakanaka. ungaba le character embi Pane akandidzidzisa khona wangifundisayo akati if you don't deal with your character, uthi nxa ungalungisisi ubuntu bakho the character is going to deal with you. ubuntu bakho buza kulungisa If you don't deal with that weakness, ungekela ukulungisa weakness yakho that weakness is going to deal with you. ubuluthakathaka bakho buza Dila kulungisa nayo pasi pamsangano uno. lungisisa kulumhlaba Haudzokeri necharacter yakaipa. awuyeli le character Pano embi hapana tsika yekuiwa neunhu Akuna hwakaipa. ukuthi umuntu abuye emubi Uchidzoka nawo kwawabva, abuyela emubi ngauperere pano. akuphelele lapha glory Ndakazvarirwa kwaHonde, ngazalelwa kohonde kuHonde Valley. honde valley Kune mumwe murume kulenye indoda makare kare, kudala mafoni asati akunyatsa kuita zvaari kuita izvi, amafoni engakangeni ngendlela aida angene ngayo kuenda kuna baba vake efuna ukuya kubabakhe kuHarare kuMbare. eharare mbare Ndokubva anyorerwa tsamba wabhalelwa incwadi adresi yakanyorwa papepa.
i-address yabhala ephepheni zvikanzi chako unongopinda mubhazi kwathi kwakungena ebhasini adresi unenge uinayo i-address uyabe uyibambile yekuti kana wasvika kumbare ukuthi ungafika embare inokudza kwekuenda iyakutshela ukuthi uye ngaphi mukomana akafara mfana wajabula manje dambudziko rakauya nderekuti nanti udubo kwedu kwahonde kune nzimbe ngithe honde kule sugar cane mukomana ndokubva ati ari mubhazi umfana wathi esebhasini ndokubva asvikawo pari kutengeswa nzimbe wafika lapho kuthengiswa khona i-sugar cane ndokubva abvunzawo abudisa pawindo kanzi nzimbe imari wabuza khipha imali imalini i-sugar cane ndokuona kuti chenji inokwana kutenga nzimbe wathi une mali kwani inzimbe ndokubva sugar abata cane ane adresi yake mumaoko zvakanaka ubamba ngapho le-address esandleni bhazi ndokutanga kufamba bhasi yaqalisa ukuhamba ndokutanga kumenya nzimbe waqalisa ukuhluba imfe pari kumenya nzimbe ehluba imfe yakhe marara enzimbe ari kumaisa muruoko rwakabata adresi ufaka ndawonye lephepha rwendo le-address ruchifamba zvakanaka uhambo luqhubekela phambili kuhle achinyatsonzwa kuti nzimbe iri kuita iyi esizwa ukuthi imfe imnandi leyi nadzo dzine kamunakire kadzo lazo imfe zimnandi unonzwa neshaya idzi kuti haha uzwa lo mhlathi usabela mukomana ndokutarira mubhazi umfana waqalisa ebhasini kwakusati mabhazi aya ekudhara aya amabhasi akudala lawana ema yanga isati yaita sezvayakuita izvi iema ibingakayenzi okwenziwa kathesi nesanitation wanga usati wakuti marara ngaangorasirwe panze abesanitation babengakaqalisa ukuthi amarara phansi ndau kangoarasa iko zvino wapinda mubhazi unosungwa ngoba ungalahla usebhasini uyabotshwa but pamazuva iwayo ngalezo nsuku akabva aona pumberi kwebhazi kwakanyorwa wabona nechemukati phambili ebhasini marara phansi zvikanzi marara panze kwathiwa izibi phandle shasha ndokupfuura ichidya nzimbe ubhuti waqhubekela phambili maoko esidlive aungana manje sebuthene nemarara lezibi ndokuona kuti haachakwani wabona kasayineli ndopaanoti rega ndivhure hwindo wathi ngivura iwindo ndirase marara ngilahla izibi pari kurasa marara ilahla amayizibi ari kurasa neadresi ulahla le-address bhazi harimiri kuenda ibhasi alimi ukuhamba nekuti kune arasa adresi ngoba kulolahla i-address nekuti kune anakirwa on the way ngoba kulokholisile bhazi rinonanga kudestination ibhasi iqonda rwendo ku-destination rwatakada rwechinamato ukukhonza warume esikuqalileyo jesu ari kudzoka ujesu uyeza asi nyika ine zvinonakidza iyi kodwa kulokumnandi mwanasikana ari pano siso lapha ndinzwe zvakanaka zana kuhle ndati nyika iyi ngithi umhlaba lowo ine kamwe kanakidzire bunye bunandi kekuti ukasachenjera ukuthi ungekele ukuqaphela unorasa adresi uyalahla i-address nekuti nzimbe yanaka ngoba imfe imnandi pamusangano uno kulo mhlangano pamusangano kulo uno mhlangano glory bata adresi yako bamba i-address yakho tarisa adresi yako khangela i-address yakho kuti unayo here ukuthi ulayo na mukomana akazosvika pambari umfana wafika embari kwadoka sokuntambama mumwe namumwe wananga kwake omunye lomunye lobaba wakhe Hey, shasha ndopainopinza ruoko mumwe umfana ungenisa isandla esikhwameni otarisa adresi dinga i-address adresi hapana address zero anotanga kutsvaga-tsvaga aqalisa ukudinga athi nepasina kuisa lalapha angafakanga khona nawa adresi yarasika address ilahlekile webhazi vanongoti tagumira pano abebhasi bathi siphelela lapha vanhu ngavabude abantu wichikakandwa isono Iwe singaphoswa njenga. wena fika iwe woti nje wena ufike iwe woti nje wena uthi nje ndozvataita tiri mudariro yikho esasikwenze enkundleni rikakandwa varume lingaphoswa ndinotarisa kuti madoda riri kuuya nekupi ngifuna ukuthi liye ngaphi ndobva ndati nje yithi nje wona rakukandwa zvakare lingaphoselwa ngapha ukatemwa wobuda panze ungatshaya uphume phandle bhati patimu iyoyi kodwa kuthimu pane mumwe chete kulo yedwa aizikanwa wayesaziwa kuti uyu manje ukuthi lowo kanzvengere kake ukufika kwakhe hakana kumira mushe akumanga kuhle anonzvenga zvekunzvenga zviya uvika kokufika uye pane mukana kule thuba wekuti kana makuda kumutema ukuthi nxa sengimtshaya bhora racho ibhora lakhona akarigama angaligama unomuona manje uzambona akudaidza waya waya ebiza labantu wamboeliminetwa wayo abakhijiweyo oti dzokai oti buyelani oti dzokai ethi buyelani nekuti ndagama bhora ngoba ngigama ibhora ndokubva hanzi chigamira family kube sokuthi akuchigamira family
pamsangano uno Yes, kulumhlangano. ndauya nachigamira family Izele tigamira family. anonzi Jesu Kuthiwa nguJesu. anonzi Jesu. Kuthiwa nguJesu. You were once eliminated. Wawukhitsiwe wena. Kwauri kubva iwewe Wakuphuma. wakatemwa nebhora Wathaywa libhora. ndokubva wawira pasi Wawela phansi. wakatemwa nebhora rekurambwa Wathaywa ibhora yokuyalwa. wakatemwa nebhora rekudzingwa Wathaywa mabasa nebhora lokuchira umsebenzi. wakatemwa nebhora rekushayiwa zvako Watswela igamele bonke tine laba. wedu mumwe chete Jesu Sinenkulunkulu yethu Jesu. akamirira kereke yose Omelela ibandla lonke. akamirira nyika Omelela yose umhlaba wonke. ari gama wadikani Ugamile saka madoda. pari gama Eseligamile ari kuti kanjalo. newayawaya Uthi mama wanga lowana. warasirwa kunze Obelahlele ari kuti phansi. dzokai Uthi nawo buyela. kwangu akavhurika Izandla zami ari sivulekile. kuti dzokai Uthi buyela. ndosaka ukawerenga Matthew chapter 26 kuMateyu 26. Jesu achifa uJesu pamushinjikwa asemthandiphambanweni. unonzwa kuti pakarekedza mweya wake Usiyayekela umoya wakhe. nyika yakadengenyeka Umhlaba wazamazama. chidzitiro chetembe Isekelo sethempeli chikabvaruka iveli ladabuka. hazvina kugumira ipapo Akuphelelanga lapha. unonzi nemabwe Kuthiwa amatshe akatsemuka aqhezuka. hazvina kugumira ipapo Akuphelelanga lapha. bhaibheri rinobva rati iBhayibhili lithi pavhesi 50 and 51 kuverse 51 newashwene labangcwele wakanga wari mumabwiro ababesemangcwabeni wakabuda mumabwiro avo baphume emangcwabeni abo wakaonekwa wachifamba babonakala behamba chicha hamba wabudisa mumabwiro bakhithwe yini takawaigawani esabangcwabayo takawawigawani sasibangcwabile asi phela nasi kodwa wakufamba namhlanje sebehamba chigamira family wagamabhora chigamira family chigamira ugamibhora family chigamira wagamabhora family ugamibhora chigamira family chigamira family wagamabhora ugamibhora. Thank you, Jesus. ita rire amenino no kufarai ishe wangu ndiwe wanga wandifira ishe waburuka waburuka ine iwe ushisia ushisia upe ndatswa inini ndatswa ndatswa rupaniso rupaniso rwako ishe ndadigere ndadigere akanaka mwari wedu ndadigere ipane panerima ishe ndandoenda ida ndandoenda ipane rupane haleluya ishe Zakauya, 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 Nume, Zandiuza, Zandiuza, Amen.
ifele. Malababo sataba. Amani wayawe. Simutama okakotange kunamata. Simutama okakonamata pauri papo. Begin to pray wherever you are. Begin to pray wherever you are. Namata, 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 namata. Karabahasata bayata. Ikadamahanderebo sata. Itibaba masrita neshoko. Anaonga warasa adresa. Itidauya mwana wenyu baba ndiripa. Takataza na mabasa. Takataza no kukanganwa. Takataza neponi. Asi Jehova mwari unenyasha. Kana wakarasa adresi yako enda pana mwari wako. Uti izwirenyu ndarinzwa nume yenyu yauya neizwirenyu. Danzwa kutaura kwenyu. Baba ndauya. Pamusangano uno ropa renyu. Garishambe zvivi zvangu. Ropa renyu. Garierere kuupenyu hwangu. Mukukundikana kwangu. Mukusagona kwangu. Jimi simba rangu. Shoko rejubili. Rinotidzokera kune zvako. Rinotinyasha dzaburuka. Rinotikugonha kwaburuka. Rinotikuregererwa kwaburuka. Rinotikupora kwaburuka. Rinotikudzoserwa kwaburuka. Rinotikurangarirwa kwaburuka. Rinoti wasunungurwa iwe. Hakuna achakubata zvekare. Shaketa papapa. Yandeketa payata. Ikata mandala masata. Yekete shada. We thank you, Lord. We give you praise. Batanidza maoko ako pechipo chokutenda kushumbarizire kwaJudha pamwe chete nomudziyo wabvuma kushandiswa naMwari. Baba mfundisi hambira. Mwari akuitire zvakanaka. Baba wangu mune simbi dzenyu. Baba unensimbi zakho. Mune simbi dzenyu. Lensimbi zakho baba. FM of Zimbabwe ausimudiki kwazvo. FM of Zimbabwe ausimncinyane. Vangani vakomborerwa mangwanani. Abusisiweyo ngalesi sikhathi ekuseni. Glory to Jesus. Hallelujah. We may be seated just for a while. Singathatha indawo zethu.